Ndine mazimba. Saka mukuona zviri kuitika kuno ku UK. Ini ndiri kugraftika. Ndiri kushanda. Panze apa ndiri kunza kweshe. Ndashaka kuti chiko chiri kuitika panze apa. Kweshe. Uyai muone zvandaona. Boita ma investigation. Uyai muone zviri kuitika panze. Pana Guju. Urikuitei imba. Chiko ichi. Pane zvatirikugadzira. Pane zvaurikugadzira? Chi? Kugadzira mugoti wesadza. Ugadzira mugoti wesadza? Sadza racho ukachiona mushopu. Iyo. Ndokutengesera ka. Ndoidi. Sadza yacho unogona here kubika? Ndinorikiya manje sadza ka. Ikaka. Pana iwe. Saka apa pallet opkanya pallet kuti ugadzire kamugoti ikako. Ko ichi. Ndichokuti nyama. Braai flesh here. Ndokuita nyama iyi. Kwako. Ichi. Pakateke. Kukasimbia. Hachi. Chiko ichi. Ndechei. Moto ka. Kuchunga moto. But mpaneyo shuwa nasu washaya zvekuita naye. Mugoti. Ukachiona mushopu munotenga ichi. Inanditengeni. Ndinokutengesera kuno. Wow, useyo here. Ndogadzira mugoti wakanaka. 2 days uchigadzira ipapo. Pana iwewe. Handichatombodi kunzwa uchindishora kuti ini ndarova basa ndichiita sei. Iwe uri kugadzira tumugoti. Ko nyama yacho wamboirape? Hapana anoramba nyama. Tadya, wadya. Gujuru.